Kulendi. Wangu mning'ina. Kurisei. Urikuzvionawo sei wangu mning'ina uko? Ndanzwa dziri kuparurwa pamberi apo idzo. Sezvo wangotaura iwewe kuti madhara ose anosapota ZANU-PF anoda kubatwa nzeve achirohwa pasi achinzi pasi nayo ZANU-PF. Pasina kutya kana kuti kuita sei. Because ndivo watova vatengesi. Ivava ndova vatengesi chaivo. Vaya variko vemuhondo vaya vasi ava ndo vari original vatengesi ndo variko izvozvi madhara ese iwayo. Ndadzoka zvakare Kulendi. Last time ndakambotaura nyaya iya iri kuitwa paroad yema cross border buses, cross border trucks, cross border vendors. Ndizvoka toda kuti tinzwisise nyika yeZimbabwe haina maindustries ari kushanda. Hakuna. Ndizvoka mhuri dzese dzakabva kuZimbabwe dziri kuma outside countries. Kana ndiri kuti kuma outside countries ndiri kureva dzakatenderedza muSADC, inoti dzekumhiri kwemakungwa. Dzekumhiri kwemakungwa handizive zvakawanda, asi dziri paBotswana, paZambia, paMalawi, paMozambique, paSouth Africa, paNamibia, paAngola, dzakangotenderedza padhuze ipapa. Zvinozoitawo here nhai Kulendi? Truck driver anomiswa ka 20, bus driver anomiswa ka 20, even malaicha anomiswa ka 20. Zviri kureva here kuti vanhu vari kushandira mhuri dzavo kunze kwenyika vakatiza udzvanyiriri, vakatiza economic suffering, vakatiza kuvengwa nemadzibaba vatengesi, tinganzi isusu tiri vapanduki, hatisi vapanduki. Chinhu chandoda kuti ndikuonese Kulendi muning'ina wangu, ndinoziva zvangu zvimwe zvacho totokuonesawo futi. Iwo hausi mufana anotyisa kuonesa. Vanhu ava vari kutinetsa Kulendi. Tichibva kuno kwatinobva nebhazi nematraki, kugungwa chaiko kugungwa. Ndingati Kulendi unozviziva. Kubva pagungwa kwatinosumuka kusvika kuJoburg pane 600 km. Kubva kuJoburg kusvika kubhodha reBeitbridge pane 600 km. Ndio pamwe chete 1.2. Ndizvoka. Wasvika iwewe unosvikopaka bhazi rako pama-authorities ekuSouth Africa. Vanenge vanzi vane mapasipoti, vanonzi vakaita sei, voyambuka vadhindisa pamutemo wenyika yekuSouth Africa. Ndizvoka. Tobva tanozviti izvo mumaoko edu ekuZimbabwe. Ikoko takusvika. Tasvika paya bhazi rinonzi ngaripinde paVID paWeibridge. Robva paWeibridge, robva ipapo roenda pawaiting area risati rapinda mushedhi mekusechwa. Ndizvoka. Tapa nezvemutemo. Mushedhi imomo mune vanhu vese varimo. Kana ndichiti vanhu vese ndiri kutaura kuti hurumende yese irimo mushedhi imomo. Nyika yese yeZimbabwe yese irimo. Yese zvayo nyika yese irimo. In short, mune army, mune CID, mune CIO, mune soldier, mune Zimura, mune anti-corruption unit irimo. Hapana department yerumende risimo imomo yamo. Ukasvikopaka bhazi iwewe paBay remutemo wenyika weZimura, bhazi iroro rinoda kuonekwa neimmigration, rinoda kuonekwa neveagriculture,
ndiri kutaura zviri kuitika everyday. Nyatsopateerera unzwe. Agriculture, anti-drugs, dog section, Zimura, zvese zviripo, hapana department risipo. Ipapa bhazi rinosvika paBay, which is marked nehurumende. Mutemo ziso rehurumende ririmo, mune makamera, mune zvese zvinenge zvirimo. Hapana chisimo mubhodha redu, ende bhodha redu rakanaka, but kungoti chete tiri kushandira vapanduki vari kutidzemberedza. Unonzi usaende nemukaka kumba. Mukaka wekunopa vana uziro kuti unotengesa mukaka wekuenda kunodya. Wambozviona kupiwa? Ukabva nechikeni chaiyo, chikeni yako iri mukula box yekuenda kunodya nekuti pamwe unogona kunge usina kumba. Handiti kula box kwete dzekunotengesa. Unotorerwa. Izvo zvindakaona dzakazara mubhodha. Masoseji haikona kutaura akazara. Handingarambe kana vachitaura zvakawanda. Mutemo wavanoziya vapanduki. Handisi kuramba mutemo, asi ndati mutemo unoapply kuvapanduki. Right. Bhazi rabuda ipapo Kuland. Rinobuda roenda paraundabout paya yekavakwa iyo yakanaka iya, ropinda mukati wosvika panoseparata road yeBulawayo, road yeHarare. ReHarare rotenda richienda kuright, reBulawayo roramba riri straight. Wakuenda kuHarare. Kana wakuda kuona manje kuti panhu panonzi pane vapanduki, ndiyo road iyo yeHarare. Bulawayo variko but vashoma. Voti nayo road iyoyo Kuland. Udarika railway line, wofamba udarika toll gate. Uchingodarika toll gate chete unogona kungomiswa chero. Ndizvo ka? Pane mota dziriko dzehurumende dziri kufamba dzisina number plate, iyo maziNissan Navara nematoyota GD6 aya. Isina number plate unongoona watomiswa, yaflasha malights. Kana ari masikati unomiswa nemupurisa wezeta raP. Anenge ainavo vakomana ivava, ndiye anomisa kuti imi vari kudhiraivha muone reflector iya mumiswa. Woona panhu vechidiki vasina kana uniform, akangopfeka hake hembe dzake dzekumba, haana kana beji kana ID haaburitse. Hapana. Ndopandiri kutaura kuti vapanduki. Chaunongoziva kuti pane munhu wechipurisa kuona hembe yezeta raP, hatizivi kuti anenge ari mupurisa kana kuti haasi. Ndiri kufunga kuti vese vapanduki. Why ndiri kudaroka? Hakuna mubhodha muine mupurisa anenge arimo akapfeka uniform. Asecha bhazi, aongorora bhazi, aongorora rori, aongorora mota. Bhubhi dzakusechwa futi KG2, panotoitwa bhei riripo. Bhei riripo ipo pabhubhi paipaika. Vanoongorora kuti zvaitwa here, kwatabva uku zvaitwa here. Mongoti imimi madarika ipapo. Hamudarike musina kusiya mari. Kana muchida kuti muende kuHarare, hamudarike musina kubata mari. Inotodarika iyo kana kutoti 800 kana 1000. Imbofunga iwewe kuti bhazi rese kana akadarika 100 mukasiya 1000 ipapo, vanhu havachada futi pei here, futi havachada. Unobhadhariswa mari iyoyo yengonzi iwewe zvazodai zvikazodai zvikadai, hazvina kana combination yekuti unzwe kuti zviri kubva nekupi zvichienda nekupi. Because mutemo wokusecha urimo muBedford mubhodha. Zimura iri responsible nekusecha mabhazi irimo. Inotori neinonzi loss control, inoongorora kana Zimura yaita. Ine department ravo loss control rinoongorora futi. Saka madepartment ese kana aongorora within 80 kilometers depabhubhi, pane zvimwe futi zvinhu zvinenge zvapinda here mukati mebhazi kana merori kana memota, uine mapepa ako akanyorwa ekudhikiriya zvinhu zvako. Kana paine zvawadhikiriya, kana uine zvauri kuuya nazvo, kana zviri duty free, unenge wakabata mapepa mablue copies. Kana riri bhazi unobata vanhu mapassenger vanenge vaine mablue ones neke white kaya, zvese zviripo zvakaitwa. Vanoti ma-under declare. How can we under declare zvinhu zvaonekwa neZimura yacho mukati, zvaonekwa ne-loss control yeZimura, zvaonekwa nemapurisa, zvaonekwa nani, ndingati nani wese weZimbabwe aona. Kuland hapana kujeka.
uchibva ipapo unomiswa nemota yewhite isina number plate. Usati wambosvika kana parutenga paya madhikirere madai here zvakadai mota iyoyo isina kana number plate. Kana mota ichaya number plate hatiziye, haisi yeZaki, haisi. Mota ngainyorwe kunzi Zaki, toziva kuti iZaki iri kutibvunza zvakaenderana. Ava vanhu havanozviti ivoka ndeveZaki asi havasi veZaki, idepartment rekumasiya iwowo, because ndokwandinoziya vamwe vamacid aiwa ndinovaziya macid, ivavo havasi macid. Tivafana twechidiki twakatumwa nevapanduki kuti endai munokorekta mari itwe fundraising. Inonzi fundraising, mari yavari kuda kuti bhazi ridarike ipapo inosvika 150 US paunomiswa ipapo pekutanga. Womiswa uchangonoti palundi paya uchangobira bridge, kana kwasviba unotobatidzwa light regreen rekutoti mira ipapo, wosiya futi 150 ipapo. Vanokubvunza kuti kwamabva masiya mari, maita zvakati. Saka isu hatichaziva kuti vavengi tisu here vari kufamba kana kuti vavengi ndivo variko kumusha. Uchibva ipapo unotifambei ngundu pasese womiswa futi light, ndizvo womiswa zvonzi waita masiya chikwa mabva madarika pakadii zvakadii, masecherwe rebhazi rovhurwa futi kana mabhuti acho anosvika kumasvingo avo apera, woti rodhi yacho magirigidhi ega. Uchingobva ipapo patiri kutaura ipapo, rodhi yacho magirigidhi asingaiti ekuti kana bhuti rokarivhura zvinhu zvevanhu zviri kusvika zvarasika, harinosvika rafa bhuti. Kune vari kuziva zvandiri kutaura, nyatsoongororai mutaure, mugonyatsotaura zvepamberi apa kuti ndizvo here zvandiri kutaura kuti hazvisi. Date road iyoyo inonzi Dito iyaya, kurugadzirwa road. Amene kuti makore mangani tichipinda neimomo tichienda. Wabva pasese wopinda mudust road nayo. Tollgate Chibi turn off. Unosangana neimmigration, unosangana nevamwe ipapo secha zvavari kusecha. Havanyanyi kunetsa zvavo ivavo, wodarika woenda. Uchingoda unoti masvingo panyanda paya unosangana neimwe mota white kana yeblue. Manissan Navara GD6 isina manumber plate, vanobudazve mupurisa anomisa as usual, vari kusecha varume ivavo. Chavari kusecha hakusi kusecha zvinhu zvirimo mubhazi kana kuti vanhu varimo, chavari kusecha imari. 150 US yavo ikabuda kana kuti 100 kana yatata tichisina, vanoshara. Vanhu ivavo vanenge vari 3, mupurisa wechi4. Ndirikunga ndivo vanonzi vapanduki. Vanotaura kuti bhazi ngariende rinosechwa futi. Raenda futi kunosechwa wosconzi wedzere pane yamambobhadhara iya. Kubhodha neyamasiya mese munzira, bhazi riri kusvika riri palosi. Ndizvo ka? Vakada kuti makusvika kuboka kuya ungoti bhazi ngaritene ripinde muboka, muzimu rarigosechwa. Aishi. Risechwe nei futi? Nezimura yacho yakambosecha futi mubhodha, yakambosecha futi munzira. Vamira kumasvingozve. Inyika hwai isingatiraste mutemo wenyika kuti zvatatisecherwa kubed bridge ngapaite road block kana 2 dzinooneka, kwete ka5 kana ka6 kana ka7 kana ka8. Hazvinzwisike kaizvi kulendi? Zvinonzwisike here? Mabata mabhazi acho masunga mavharira, wamuri kusungira upfumi hwenyika ndiani? Muri kusungira munhu wese wenyika. Alright. Vanhu vese vakadzoka kumusha. Vakadzoka vese kumusha, tikatarisana kunoitwa chakanaka. Ndofunga dai tatabatana zvakanaka isu. Dai tabatana zvakanaka zvatiri vanhu veripawo rumwe chete rekuti Zimbabwe. Because handione zvinhu zvakakodzera zvekuti vamwe wakaita sesu ndoda kutaura chokwadi. Tichatoshanda takuita kunge vapanduki.
asi mbavha dziriko madhara ese ariko ari kuziva zvekuitika. Nemawandiro akaita mabhazi iwaya makuvadza transport industry. Makuvadza transport industry vanhu vese vanoita cross border avo muri kuvadzvanya zvisingaite. Ndimi chaivo chaivo vanonzi vapanduki. Imimi variko kumusha iko ndimi vanonzi vapanduki. Vapanduki veZimbabwe ndimi variko kumusha. Vanhu vese vakadzoka kumusha munokwanisa kuvati vararame zvakanaka. Dai maitawo mwoyo wehunyoro, mweya chaiwo werudo. Handina kuti regedzai mabhazi achifamba ine zvitakurwa zvakaipa izvo sechaibhati zvine mutemo zvine nguva. Mungati bhazi rabva kuno kugungwa rinopedza 3 days kusvika kuHarare muchingomisa chete pasina futi chamawana chirimo chakashata. Muchingomisa chete kureketa mari chete. Kana iwo makomberedzi acho anasanyarwe. Kana iwo makomberedzi akarwa hondo ndozvakarwira izvozvo. Aini baba vangu vakarwa hondo. Handifungi kuti kana dai vangu vachimuka pavari pavakavigwa paya payaka vaimboti ndokurwa kuhondo. Regedzai vageza vataure kuti no nyika yaora ndezvechokwadi kuti isusu vabereki vedu ndo havapanduki. Aiwa, chinjai maitiro. Chinjai maitiro. Munokudzwa nani kana isi tikatadza kukudzai vana vamakabereka? Aiwa, chinjai maitiro. Ndo pamuchazorara muchivhumuka nevanhu vamakauraya muhondo dziri hama dzedu. Morara muchivhumuka mazita avo hatichada kuzvidzokorora. Independence yekuti munourayana pachenyu vanhu munyika imwe chete havasiri varungu. Vanhu vatema kuurayana, uyu afa, Brigadier afa, Brigadier afa, uyu adai nyika yaramba adai, uyu adai mujuru adai, uyu adai. Ndo kwakurarama kwemazuva ano. Kokungobva pazvigaro pacho mopa vamwe vanogona kutonga vasina kurwa hondo. Hazviiti. Chinjai maitiro.